panapa Harare Town House tikuita elections ameya na deputy mayor. But chanyanyonifadza pane zvese zvirikuitika panapa. Paelectwa the first ever deputy mayor wemukadzi muguta reHarare. Female deputy mayor opposition weTCC asi abenefita kubva kuchirongwa chakaitwa napresident wedu Mnangagwa vari kutonga zviri pamutemo vakasarudzwa neruzhinji rweZimbabwe vanodiwa nenyika yese. Ifunga president vakaita tsvagurudzo vakaona kuti muparliament nemumachambers kuHarare City Council kune vakadzi vashoma vari kuparliament nevakadzi vashoma vari macouncillors, saka vakaintroduce anonzi maquotas. Saka ndofunga kune women's quota, kune youth quota. Saka tikuona deputy mayor ndiwo opposition asi abenefita kubva kuchirongwa chakaitwa napresident wedu baba vaMnangagwa. Saka ndozvo zvinyanyondifadza kuti president wedu is a listening president, is a humble president, as a president wedu isisi vane an open door policy. Izvozvo ndo zvinyanyondifadza pasarudzo idzi dzaitwa pachena, dzaitwa murunyararo.